devil komanda varipo mataura zvinhu zvino saka already kudenga indoda kumbodzisa because issue yekudenga ina hana chandoziva about kudenga mudare to be honest so indoda kuziva kuti kudenga setup yacho yakamira sei is it munotombopota musanganawo nevanhu ikoko vamunoziva kana kuti whatever yeah. Alright, earth is a photocopy of heaven. So earth is a fake. Ramot gold here. Arisi gold. Tindoti fake anditika. So zviri panyika ndo zviri in heaven. Kudenga kune anonzi mansions, dzimba dzakanaka very beautiful anditika. Kune ma roads but anovakwa ne gold anditika. So kune dzimba kune zvese zviri ku heaven wana garden of Eden zvakadziswa kudenga. So zvakangofanana zviri earth and heaven anditika. But kunorarama ma angelics then vafa va qualify for heaven like vana Daniel Bible vana Paul vanana anditika. Chichi chinombo qualify samunhu kuzopinda mu heaven. Well, chino qualify samunhu it's automatic heaven entry. So far tezvinhu tu mabasa ako akanaka unoita but mainly chiri qualify savanhu iko zvino it's automatic heaven entry unoisa mota yako unoisa imba yako ne stand ubva auto qualify anditika Mwari vachitira zvakanaka. Kisa imba ne mota ne stand sei. Unopa isusu unopa Prophet Madungwe kubasa raMwari. Wandipa inini pazviri kushanda ndo mabasa ako ari kuti awarded to you. Ndo zvinhu zviri kuendesa kubasa but especially automatic mazuva ano aitsinyoro kuenda kudenga nongodai gaga waita. So earth is a photocopy of heaven anditika zviri panapa mansions but you are built by God anditika mansion idzimba dzakanaka sisi dziri kunana borrowed zvekudenga hakuna vana stone ridge zvenyu zvikuku zvimba zvakavakwa zve below the standard zvanditika kana zvana mbare kumatapa anditika kudenga zvakaita borrowed zvezvo ndo zvakaita almost heaven very beautiful structures zakanaka zvakarongwa hapana zve disorder ndichi matara akavakwa ne gold anditika dzimba dzikavakwa ne gold of course kune mabrass ariko but gold is the main dominance mineral inovaka heaven ndo zviriko but mamwe acho ma story building then tine first heaven tine second heaven tine third heaven first heaven ndo meant for earth anditika animona kuti mvura inona inobva kudenga inochengetwa mufirst heaven kuma anonzi mastore houses light robva ikoko vana wewind zvamupupuri zviya anditika zvese zvinobva ikoko everything chinouya panyika chinonaya vana snow zvezvo vana hailstorm anditika zvese zvinonaya zvinochengeterwa mufirst heaven nerainfall inochengeterwa mufirst heaven anditika then musecond ndo mune maoffices eheaven army mabattlegrounds edu zvinhu zvakangowanda ndo zvimwe maprivacy edu arimo then muthird heaven ndo munonyanya kuresida God in heaven anditika ndo mavanoresida mune mathrone akawanda imomo anditika nezvakawanda then kuleft side tichienda kuthe extension heaven yacho ndo kune the paradise kuna naDaniel kuna nani kwani vakarelaxa zvavo vari ikoko anditika so vana veZimbabwe musandibvisa chiremerera ndiri munhu mukuru kwamuri mina anditika ndofunga ndatsanangura heaven zvamanzwa yabatika ere heaven but new yoyo yamuona chero na Borode vana London haazvana zvidiki zvezve tichitotarisa heaven titoti London ifeki London tinoiti Easton Ridge kata kubatanidza heaven London kana nyo tototi impare matapi ndo matapi acho because heaven arume is very beautiful so sometimes unochati zvana zveZimbabwe izvi but all right zvana zveZimbabwe zvechiti Madungwe anopenga varume munanda heaven ndokuna kusadzoka rimwe zuva ndokusiyeni nezvi zvezvefeke zveizoti moti ukagara muchimba chakavakwa nesimende nezvimabriki wototi uri munhu hapana ukamboina heaven yatsona kuona urati bvunze mubvunzo mamida bvunza alright andichazimubvunza wanaida kubvunza munhu waMwari alright muchifunga regai ndifanire fungai saka nyema automatic tataura nditika boss mwana ati akuna zvakadaro ndo zvandiri kutaura ndo zvinokusefa iko zvino anditika then tinenya tinoti trump card anditika trump card iri kutangira pa 300 poita 500 poita 700 poita 1000 poita 5000 iyo haisi kukuendesa kudenga iyi ndekupa victory anditika zvakunetsa panyika unoshandisa trump card saka tinongokuregister in heaven so that whatever zvinhu zvakuremera murume aenda kusmall house unongoactivate trump card rako saka rine 5 maclasses 300 500 700 1000 ne 5000 trump card yakalonchwa pakatanga mwedzi papapa yakutopiwa vanhu issued unouya naProphet tokuregister sezvaita Moses paredesi alright tikati mbunza mubvunzo wenyu manenge matifunge saka alright saka imimi ndogani ndananga neipapa pamataura zvemakadzi aya makadzi aya anoregisterwa kupi munoaregister muri pano pasi kana kuti vanhu vanouya zvavo physically then mozosvita spiritually alright munhu chinokuregister unongoenda mari yako it's simple to register for trump card anditika it's just a victory card anditika raunenge unaro anditika unongori activate anditika saka unouya nemari yako
yaunayo iyoyo handiti 300 500 unochuza class yauri kuda wosvika prophet wotora ya waidedicata to God watova registered. Whenever you pray God answers your prayer. Zvatopera waregistwa. Mari inoenda kubasa raMwari haisi mari yangu handiti enda haisi mari yenyu. Zvakane chero mota dzikunzi naMwari kunzi hamuna chamunacho mese mina ndizvani Manass wako ndowaMwari chipo vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Ndika nyika nokuzara kwayo silver and gold belongs to God. Saka hauna zvaunazvo. Pari Mwari vanongoti pane zvacho zvangu ndiri kuti chitora undipe pane zvavo ndezvavo but zvakafanana baba pamusha nditika vanouya nezvinhu chingwa pamba kuti mwana achitoro uchiti then voti mwanangu ndipowa nditika mwana uti aiwa ndisoda kupai hamuna kana zvamunazvo mese muri maromba nditika vese chero even ukati ndinemba kuborodhewa haisi yako ndeyaMwari sei uchiti kana iri yako paunofa unoisiya kota kuti haisi yako dai iri yako unoenda nayo chinhu chako unoenda nacho varuma nditika ukaenda kuUK unoenda nemwana wako nemukadzi wako bhozi uri kuti ndezvako vari kana unoona kuti hazvisi zvako paunoenda mwana wako unomusiya paunoenda mwana wako kurati uri caretaker nditika bhozi dai zviri zvako chaiko chaiko nditika zvafane mbavha inongonoba tese tiri mbavha pano takabira Mwari zvinhu zvavo nditika then takutonyima muridzi wazvo kuti hatisi kuda nditika but paunozofa ndopano kuti hazvisi zvangu bhozi unoenda usina. Sei kana iwe uchiti mwana ndewako kana mukadzi ndewako enda kana kudenga musonofa kuti mukadzi wangu handikusiri panyika unotosiya vamwe vakasara kanakirwa naye mukadzi wako wakabhadharira futi saka hasi wakuti vakatoita nhaka even stand yako akagovana iwe uripo wakashanda mwana ungoti pedza kushanda ubva wafa nditi kakuratidza kuti hazvisi zvako but dai zviri zvako unofanira kuti wavakaka wogara woenjoy unongoti after 2 years wafa wosiya kuti kuti hazvisi zvako but zviri zvako enda kanazvo saka Mwari ngoti ndipei hazvisi zvenyu dzosai zvinhu zvaMwari but muri mbavha dzevanhu dzokuti hamusoda kudzosera futi munhu wacho akakupaya nditika but tichaita by force but munhu waMwari ndoda kungoti ndingoziva kuti is it pane imwe nguva yekuti inouya chiprofita ugotadza kuchinzwisisa kuti chinorevei ubva wachitaura zvisiri izvo then maybe vanhu vobva vazokufunga kuti unonyepa or something like that. Alright, chiprofita zviri paviri. Inini I don't prophesy. Zvati pandakati the government shall continue. Pandakataura statement rokutanga ndakati zvekuprofita ndezvevana vadiki ndezvemaprofits. Inini I'm above a prophet handitika. Handitika ndakataura ndikati hatina kuita inonzi the change political structure in heaven. Asati agarira pasi kuti muZimbabwe muchiita change handitika sezvatakaita pakabva comrade RG pachizopinda ED handitika Mr ED handitika tisu tinotanga tagara pasi handitika toronga so government yakaitwa so ina handina basa nazvo handitika zvazvenyika zvoti munozoita but vakagadzwa naMwari but kuti government yeZimbabwe futi trufa ukuona handitika because tisu takagara pasi tikati hapasi kuita the political change handitika ende tisu togona kugara pasi futi anytime kuti zvotifamba sei munyika yeZimbabwe yesinongorangira semunhu akazungaira zvavanoti muZimbabwe ndichiti but hamuzivi power randinaro kuti in heaven I can decide I can veto zvandinoda dai ndakada kungovhita kuti vasakondinya ndaigona kungovhita futi handitika but ndinoita in line with God so God said ngavakondinya then we vetoed it tikasupporta that handitika so tinoti garai nesu pasi handitika government yeZimbabwe ndofunga message ndane 2 years ndichitaura zvangu zvonatsokuti hazvisi serious but zviri serious zvoda kugara nemupasi zviri serious handitika saka ndo zvazviri izvozvo saka inini handiprofiti ndinongozvinzwa zvichitaurwa ndongoenda saka there is no need yekuti ndazoita era kunzwa zvane papa hatina kuita meeting yacho saka ndinoziva kuti hatinoita meeting government iri kukondinya handisi kuprofita ndiri kukudzai zviri kutoita but vari pasi pangu vane zviti maprofits nechini zvindiri above them handitika ndivana vachinetsana Mwari uda kuti awane mafollowers mwada kudii mwakutoprofitawo zvake vakutodii vhenasida kutumwa naMwari please kana Mwari vasina kutaura musataura handitika chingotaura zvataurwa naMwari osira ipapo usajoina politics kana uri aprofit handibvumidzi zvavana Java iwa Java ndinenyaya naye Java bozi kwaona kutojoina bozi unofanira kupa professors zvakadaro handitika kwaona wakuti wakuda kubatsidzira Mwari Java iwa haya Java ari kuti achimbopota achirasika politics ngaachitaura kuti Java asi munhu waMwari ngaachinyatso akufanira kudenounce the office of a prophet achiita a politician handitika because you cannot serve two masters politics nezvaMwari no inini I'm a man of God handika inoita zvaMwari zvepolitics nongopo professor ndatopedza so you cannot serve two masters you cannot be a politician while he's a man of God no ngachichuza kwaanoda passion Java kuti oenda kupolitics here asi mune nyaya here napashoni mune kakukwesherana kwamunoita ayo hatina kakukwesherana katinoita I speak the truth. Alright. The truth shall set you free. Ndingotaura. Chirodai uri munhu weshe handitika ine the heavy line commander ndingatora munhu ari pasi pemuti asingazikanwa kuti chero ndikati kwaita munhu anonzi Gere uku mungamuzivera ndinotoroka munhu anonzi Kamwo zvinaye semunhu mukuru zvitaro vanhu vakuru zvinaye saka munhu chicho chiti the government of Zimbabwe saka muri kuti Java atori nani pane mamwe maprofessor
No, I'm not saying ndikura ndotaura munhu ane chiremerera. Ndangotaura munhu wese kana ari kwabushuko kuti chero ndikati kuna ndingayo kuti wakoshe kuti wageza bhazi rakaita sei. Ndotaura munhu. Zvakafanana kuti muri yeZimbabwe ukarova Madungwe avadi kupiwa mic. Aiwa Madungwe avadi kupiwa mic. Alright, muri kukwadza munhu wamwari. Ari mona kuti zvakafanana zvinhu zvaMwari hazvidi kupusa. Bhoza vanhu vanoti waona ukapusa nditi unza ndikataura interview yangu ndichitaura munhu ari kwabushuku interview ratiti totaura zvinhu zvokuti vanhu vanoziva nditi bhozi ndikatsiura pacho Java tatotsiura mamillions of Zimbabwe nditika nevanomutevera kingdom yatotendeuka vanhu vatove kuna Mwari vatowanda saka vanhu vakadaro ndo vatinotobata pavanenge vaita wrong toti iwe waita wrong ndekupa Java ndeyekuti asiye cheche here vanhu vacho vanenge asiya voita sei manje anowanza kwandiri zvikandasiya handiti tiripo ine zvisi tetasara muchechi kwete but tungoti let us not mix politics today whether ndijava kana ndiani hatibvumidzi kumixa politics. Church ngairamba iri church so that inechita zvaMwari. They know mapoliticians. A politician ngaite a politician. Kana watoita zvepolitics ita zvepolitics. Kana watodaita zvekuimba ita zvekuimba. Handitika kana tinoramba kuti muimbi arida kuimba agapinda kupolitics. Kana wati uri a singer handitika ita zvekuimbira vanhu vafare zvapera. Ndizvo zvakaita baba Macheso baba Sharo ndovada handika basa rangu inini kufadza vanhu vabva kumabasa ndo basa rake ndo chakomira panzvimbo umwe nomwe panzvimbo pake. Manje umwe asiri prophet auda kuzoprofita umwe asiri politician auda kutsvaka politics auda kutsvaka aiwa tidi munhu anoti gudzungu nekunyimwe munhu ngangoenda kusaidha rake hwana nditi kana wafunga kuda kuroora kwete zvokunokecha hatidi munhu anoti wambonokecha kunomuka kana wafunga kuroora chingoroora handiti kana uri mukomana unati nyama yako iri kurwadza roora kwete zvokuti apo unombonokecha hatidi vanhu vanoita nzungu atinoda vanhu vakarongeka vanhu vari straight ndo zviri kudiwa naMwari. Aiwa, thank you so much Zimbabwe. Tanakirwa naProphet Madungwe. Prophet Madungwe inini next time azokupai mic. Manje mukazandipa mic manje munorohwa nevanhu bhozi ndiri munhu wevanhu the man of the people vanhu vandokuti aiwa mic inofanira kuna Mudhara Madungwe bhozi mic inofangoti I think vanhu vese machechi ese ngavachirega ndichingoita ndiri hwani zvangu ini ndichitaura bhozi ndiri kutaura zvine musoro todaka vese. Thank you so much ladies and gentlemen. It's a goodbye for now. Thank you.